VP Kosano Chwenga's prominence in popularity has grown very, very massive. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi the ruling party iri kuonekwa kunzi yaane corruption, mava nemafactions, mava nemainfighting, but VP Constantino Chiwenga anoonekwa kunzi his prominence yauya panguva ino ichigrowa zvakashamisa vanhu, kunyange asingabuditsi zvaro kana cent rekubribe macitizens kana masupporters. Don't go subscribe or like or on the bell icon. Timida pahindo yamakomichi anoposta VP wamuri kuona Constantino Chiwenga obwanyura achiti kudiwa zvisina kana ginya, kudiwa zvisiri zvekumanikidzira. VP Chiwenga, a leader of integrity. No drama, no buying influence, no handouts, no looting, no fighting, no bait mouthing, no false prophets, no fear mongering, just pure love from citizens because of his character, truthfulness, honesty and integrity. Anobva aposta VP Kosano Chiwenga sezvamuri kuona izvi. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi VP panguva ino ndo vari kurira, ndo vari kudiwa nevanhu. Panguva ino anoonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga it is advocating panguva ino kuprotectwa kweconstitution pamwe chete nemacitizen rights. Panguva ino achiramba corruption, panguva ino achiuya achisapota kuti nyika yeZimbabwe ngamukureitwe employment. Vanhu vari corrupt vese ngavamiswe, aiwa ngavasitopewe, kana zvichitonetsa ngavatofaiwa from their positions. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro these developments. Anoonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga aiwa ndo vaudiwa nevanhu. Everyone from all the corners of the country they are supporting him. Pinda comment section medu dzamafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musakana subscribe or like, muchito on the bell icon.